feel like this. Only been days, but it feel like months. Hey guys, chakachaya pazim. Kwesta is in the building for St. Floor's album launch, and guys, it's gonna be exciting. It's going down today. Saka kana musina kutenga matickets, musina kugadzirira, you can still go now. You still have time to go. And chakachaya Kwesta is in the building. Vanhu vese vange varipo pa album, they are going to be there ku album launch ya Santa. Manje ndo chikwapuro ka. Chikwapuro. Ndiwe kwamurewa. Ndokagadzira kubindura kaniri. Zve. Ngooneka matuna masipana. Jara. Ndise. Tamboza kanengira mbotinira ka. Mdara kuti amene uchibata papi kuti afembe. Aiwa. Mdara mani mdara achibata papi. Sorona mukuru zvakanaka. Ambira kubata bata pana. Have you checked out new talent in Zim? Every day patrukumuka, it's like tukumuka tine ma comedian manyuwani mu Zimbabwe, like kurungogadzirwa zvinyuwani every day. Have you checked out Mujaya ZW? Mujaya anetsa mfesi anetsa nemaskits, and the skits are hilarious, guys. You should check out Mujaya anoita mkomana anoita. And some comments andaona a comment with the likes of Shadaya and Shadaya. Mujaya is proof that you can make it in the acting and skit industry usinopfeka madress semurume. Saka hanzi uzotaruza mautauro richi kune vanhu vanoacta vakapfeka madress ivo vari varume. Anyways, hatingazivi zvaShadaya. Yellow guys, as you can see, I'm here. As you can see, 6 gun Chichi. Hey guys, Nyathi family is finally on their way to Zimbabwe, and they are so excited, guys. The Nyathi family irkupisa, even the way they are now dressing. The thing is, improving to the next level, and people are like, we are seeing the growth. Ava vana vainini kubvira pakutanga ndakangoona Grace zvangu. Grace yakangovaloketa kubva pakutanga vachitanga. I've seen Grace in them, and it's really working. People are like doing the most for them. So now they are on the way to Zimbabwe to take birth certificates, passports, and then they will relocate to the country of their choice. So tongotaiwa yellow zviri kufamba zveshuwa. Nyaya tinaye kupedzisira nyaya vamadungwe vakapiwa mota. Vamadungwe vapiwa mota kutodriva zvavo mota vasina license, ndobva vabatwa nepolisi. Vamadungwe vakuita inonzi chii, community service. Vamadungwe muprofita, munhu wamwari shwaka, munhu wamwari, like how does it work sure kunyadzisa kwazvinoita. And people commented a lot of things. Komana Zim comment section. Hanzi tarisai Daisy akapiwa mota akabondera, Mamadungu akapiwa mota wakasungwa nepolisi. Saka mota idzi imi taurai kwamunenge maswera imi maZimbabweans. Thank you so much guys for watching. Make sure you do like, comment and subscribe. And then if you want to advertise your business with me, you can contact my contact details taisa pasasapa. Saka varida contact for business, you can do that. In the description box put in ndichaisa the same number. You can contact that number, and then mobata number idzodzo totaura business. Thank you so much for watching. Bye.